Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nemurume wanguwo tinogarawo kuno kuSouth Africa. Saka mukoma, iniwo ndauyawo pano kuti ndinge ndichizofumurawo murume wangu. Iye murume wangu anozviti muprofita wenguo tsvuku. Saka pandakapindawo mumusha mavo ndakabva ndazoudzwa kuti vamwene vangu vainge vachiroya, ende ndakangoti ndatizira, then mangwana acho makuseni vatete vangu ndakatoshamisika vachitosvikawo. Ndakabva ndati kuvatete, then vakabva vazoti vainge vaine zvavainge vachida kundipa. Saka vatete vangu ava ivo vanoita zvekung'anga. Saka vakabva vazondipa mushonga, vakanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizoona zvose izvo zvainge zvichazoitika, zvese zvinoitika usiku pamba pavamwene vangu. So ndakabva ndazotora mushonga uya ndokubva ndazogeza. Usiku hwacho mukoma handina kurara, because ndaingoti ndikada kuzama kurara kudai ndaibva ndatonzwa vamwene vangu vakamira pahwindo vachizevezera, vachiita zvezvekundi dana but vachiita zvekuzevezera. Then ndakabva ndazomuka ndokubva ndazoenda ndikanovadongorera. Pandakavadongorera ndopandakabva ndazoona kuti panze painge paine bere rainge riripo. Bere iri rainge rakakura kuenzana nebhiza. Ndopandakabva ndatoziva kuti vamwene vangu ivo vainge vachiroya. Saka pandakazoti ndinge saka pandakazotendeuka ndichida kunopinda zvekare mumachira, ndopandakabva ndazoona kuti murume wangu machira ainge asisimo. Ndichitarira kudhoo ndikatoona kutoti dhoo rainge rakavhurika but rakabva razongozvivhara roga. Nokubva ndamhanya ndikadzokera kuwindo kuya, ndikabva ndatoona kutoti vamwene vangu nemurume wangu vose vari vaviri vainge vakashama. Then murume wangu iye akabva azotogadha bere riya, then vamwenewo vangu vakabva vazokwirawo pabere riya, vakabva vatotanga kutofamba vachitoenda. Saka zvose izvi mukoma, mushure mekunge ndazviona, mangwana acho makuseni murume wangu haana kana kuzombondivanzira, akabva atongokonfesa, akabva atondiudza kutoti zvose zvandainge ndakaona the previous night ivo vainge vakazviziva kuti ndo zvandainge ndakaona. Saka iye ainge achida kuti ndinge ndichizovawo muroyi kuitira kuti tinge tichizofambidzana. Akanditi zvinotinetsei kuti inini ndinge ndichizoramba ndiri muroyi, iwewe mukadzi wangu usiri muroyi. Saka tinofanira kuti tinge tichizofamba tiri pamwe chete uye tichibatsirana mumabasa awa andakadzidziswa naamai vangu. But ndakatombobvuma mukoma at that time because murume wangu ndainge ndichimuda, but zviri muropa rangu ndo zvakabva zvazoramba manje kuti ndinge ndichizoita muroyi. Saka vakatozama kuti vange vachinditemerera nyora, kudzamara vava kutoita zvekutonditemerera nyora dzacho idzodzo live zuva rakacheka nyika, but zvikabva zvazoramba. Vaiti vakada kundimutsa usiku, then taibva tazoona umwe muchembere anenge akabloka door asingadi kuti ndinge ndichibuda. Takazoti tauya kuno kuSouth Africa, murume wangu aingoramba achingoenderera mberi nemabasa ake. Dzimwe nguva ndaitomuka paya apo paanenge achitobuda, but kazhinji paanenge achimuka kubva pamubhedha haufi wakamuona, unozotomuona ava kudhoo. Ndo paunongoona dhoo rakavhurika iyo achitobuda, then dhoo rinobva razozvivhara zvekare. Then iye akazoti ainge afunga kuti tinge tichienda kumasowe, saka takabva tazoenda kune rimwe sowe, kune rimwe prazi. Takati tasvika kuya akabva atondiudza kuti pano kana ndikaita zvekutamba pano ndinonyadziswa. Ndikabva ndati ko indava nhai baba mwana. Akabva azonditi patainge tiri painge paine umwe muprofita uyo ainge aine masimba, saka ainge ava kutotanga kutonzwanana naye mumweya. Akabva ati ainge atofunga kutoti ange achiita zvokutomukurira muprofita wacho iyeye. So akabva azomutsikirira muprofita uya zvokuti haana kana chaakamboona. Takazongoramba tichingoenda pasowe riya, kudzamara murume wangu ava kutoitawo zvekutoprofita. Ko zvaaitaka ndezvekuti aishanyira vanhu muhope, muzviroto aishanyira vanhu, obva aona zvose izvo zvavanenge vachirota, zvose zvinenge zviri muzviroto zvavo. Then aizoti kana tava kuchechi obva azotanga kuita sekunge anovaprofita. Pasina kana nguva murume wangu ainge
ava kutoshanyirwa nevanhu vainge vachida kuti ange achivabatsira. Kudzamara tazotoona kutoti mari yainge achibata dzimwe nguva kana pa2 weeks yainge iri mari yainge yakatowanda than mari yainge achibata pamwedzi wose kwaainge achishanda uko. Murume wangu ndokubva azoregedza kuenda kubasa, ava kutongoita izvozvizvi zvokuprofita vanhu. Saka zvaizvezvi murume wangu iye atori nesowe rake. Murume wangu uyu iye atori nesowe rake, muprofita anotozivikanwa kunoku kwatinogara, muprofita wenguo tsvuku. But mukoma vanhu havatozvizivi kuti murume wangu iye anomuka usiku. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi murume wangu iye muroi, but anozviita wenguo tsvuku. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mainge muri mugore ra2010 apo amai vangu pavakadzifambira nyaya dzacho ndokubva vazoita mwana weloja redu kuti ange achiita bofu nekuti ainge apasa A-level, ndokubva anzi ainge awana scholarship yekuti ange achienda kuabroad. Amai vangu vakabva vabheja because mukadzi uyu nevana vake vainge vakagara pamba pedu like kubva isuwo tichitoriwo vana vadiki, then ndikabva ndazongomitiswawo pandainge ndava kuita form 4 yangu. Saka zvakabva zvazvovarwadza amai vangu kuti iniwo ndainge ndisina kana kutombokwanisa kutombonyora O-level yacho. Then vakabva vati hazviiteka kuti mwana uyu weroja iri ange achizoenda kuabroad nekuti apasa A-level yake. Ndipo apo amai pavakazondiudza kuti vainge vafunga kufambira nyaya dzacho, amai ndakabva ndatovaperekedza, takabva tazoenda pamba pevamwe gogo, but gogo ava ivo vainge vari muNyasarand. Saka gogo vacho hatina kana kutombogara takakwanisa kuvaona because marapiro acho avainge vachiita gogo ivavo murumu macho mavainge vachiitira zvematare. Then painge paine rimwe rainge rakaita ziketen but riri reblack. Saka ivo vachitaura newe vanenge vakagara kuseri kweziketeni iroro vachikuudza uye zvekare vachikuvheneka mudare ravo. Saka takabva tatopinda muyamwe, then amai vangu vakabva vazovhenekwa navo gogo vaya, then ndokubva vazogamuchidzwa glass. Vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachimudaidza musikana uyu ange achizoapia muglazi, ndokubva vazoita saizvozvo. Mushure mekunge musikana uya aapia, then gogo vaya vakabva vazoti vainge vachida glazi ravo zvekare, ndokubva razoendeswa glazi riya kuseri kweketeni nevabatsiri vavo gogo vaya, then ndokubva razodzoka glazi riya. But parakadzoka mukoma, glazi iri rainge rava kutoita kunge nyoka, rainge glazi iri parakazodzoswa mukoma, kana amai vangu vakatombotya kuribata because rainge rashanduka, rainge richiri glazi but rainge rava kuita sekunge rainge rava nyoka. Amai vangu vakabva vazopiwa bakatwa, vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachibaya pakati peglazi uye zvekare vachimubaya musikana uya. Amai vangu vakatora ndingangoti almost about 30 minutes vachingozama kuti vange vachimubaya musikana uyu because ivo vainge vachiti ainge achivatiza. Saka vaiti vakabaya apa obva anzvenga obva aenda uko, vakabaya apa obva anzvenga obva aenda uko, kudzamara vachizoti ndakuhwina manje. Mukoma nashi vakati vamubaya, ndakabva ndaona ropa rakatotanga kutosinina richitobuda muglazi muya. Ropa rakabuda mukoma rainge rakawanda because gogo vaya vakabva vazoudza vanhu avo vavainge vachishandidzana navo kuti vange vachitora bucket, then amai vangu vakabva vazonzi vange vachizoisa glazi riya mubhucket. Glazi riya rakangoramba richingosinina ropa chete, richingosinina kudzamara bucket riya razara neropa. Then gogo vaya vakabva vazoti vainge vavaguda glazi ravo, ndokubva amai vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachibuda panze nebhaketi riya rainge rakazara neropa. Iniwo ndakabva ndazotevera nekuda kwezvose zvainge zvaitika, ndainge ndava kutotya. Then tikabva tazonzi tainge tichazoperekedzwa neumwe muzukuru wagogo vaya, ndokubva azoenda nesu kumakuva. Takati taenda kumakuva kuya, then muzukuru uya akabva azonongedzera pane chimwe churu, then amai vangu vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange
vachizodira ropa riya muchuru muya, but vakanzi vaisafanira kuti vange vachizopedza ropa rose rainge riri mubhaketi, vaifanira kuti vange vachizosiya zvekare rimwe ropa mubhaketi. Ndokubva tazodzokera kuya, takati tadzokera kuya amai vangu vakabva vazopiwa chidhori, but chidhori ichi chainge chakaita kunge chibhabhi doll. Then amai vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachichikwadabura maziso, ndokubva vazoita saizvozvo. Vakati vapedza kuchikwadabura maziso, vakabva vazonzi vange vachienda kukicheni, vange vachienda kunokanda maziso aya echidhori chavainge vakwadabura pachiri mumoto. Ndokubva ndavatevera, tikabva taenda kuya, vakabva vakanda zvimaziso zviya zvechidhori mumoto, zvikabva zvazoputika. Tikadzokera kuya, amai vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachitora rimwe ropa rainge rasara mubhaketi, vange vachidira paya panzvimbo patainge takwadabura pavainge vakwadabura chidhori chiya maziso acho, ndokubva vadira kusvika ropa rose rainge rasara riri mubhaketi rapera. But mukoma chakatondishamisa ndechekuti chidhori ichi chainge chisina kana kumbokura. Apa ropa rainge rasara mubhaketi ndingangoti it was almost 2 liters, but 2 liters yose iyoyo yakaperera machiri chidhori ichocho, pasina kana even a single drop that dropped to the ground. Takati tapedza kuita mhiko dzose idzodzo, amai ndokubva vazobhadhara, tikabva tazonzi chidhori ichocho taifanira kuti tinge tichizodzokera nacho kumba, but amai vangu vainge vakanzi vaifanira kuti vange vachizochipisa zuva iro mwana uyo pavainge vachazoudzwa kuti mwana ari kurwara. So takazoti tadzokera kumba, one day mwana uyu akangobuda achitoenda achitonotamba nemamwe mafriends ake. Ndakangonzwawo kuti hanzi vainge vachitamba pada, amene kuti chii chakazoitika from kutamba pada nekuzotamba hwishu, then ndokubva vazotanga kurovana. Saka mukunorovana hanzi umwe musikana akabva azongonhonga dombo, ndokubva amutema nedombo riya, then ndokubva atodzoka kumba achitochema achitoti ndikunzwa musoro wangu uchitema, ndikunzwa musoro wangu uri kurwadza. Saka mukadzi uya ainge achigara pamba pedu akabva azouya kuna mama achida kuti mama vange vachimupa mari yekuti ange achikwanisa kutengera mwana wake mapiritsi. Then amai vakabva vatofara paya, ndokubva vavapa mari iyo yavainge vakapiwa nagogo vaya vechirudzi. Then vaya vakabva vazotenga mapiritsi, but hazvina kana kumboshanda. Mwana uyu akabva atotanga kutorwara very serious. Then mudhara at that time vainge vadzokawo vachibva kubasa, vakabva vazokumbirwa namama kuti vange vachitakura mwana uyu ange achizoendeswa kuhospital. Then vakati vari munzira, hanzi mwana uyu akabva azongoti maziso angu ari kurwadza, ndiri kuona ropa, maziso angu ari kuita sekunge adirwa ropa uye zvekare nemavhu. Hanzi mwana uyu akazongoridza mhere mushure mekunge vanzwa chimwe chinhu chakaputika. Vakazoti vavheneka ndokubva vazoona kuti maziso emwana uyu ainge aputika. By the time pavakazosvika naye kuchipatara, hanzi kana kufema ainge ava kusatombofema, asi ainge asati afa zvake. Then ndokubva azofa mushure mekunge aadmitiwa muchipatara. Saka izviwo mukoma ndo zvakaitwa naamai vangu, vakashandisira mwana uyu uroi nekuda kwekuti iye ainge apasa A-level yake. Vakabva vati izvozvo hazvigoneki kuti mwana uyu anganzi ava kutoendawo kuabroad, vangu vana vachisara. Saka mukomanashi ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Ndodawo kungoti ikoko kwaari musikana uyu mweya wake unge uchindiregerera. Handisati hangu ndakamboona chipoko chake, but ndinogara ndichingotya kuti kune matyiro acho andinoita. Ndiri munhu wewe wekuti I am very nervous, and ndinongoti kana ndikangonzwa any sound especially at night, ndinobva ndatonzwa hana yangu yava kutorova. Ndava kutofunga kuti maybe nguva yekuti ndige ndichitanga kuona chipoko chake inenge yasvika. That is my confession mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, and strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini pandainge ndichiri kuchikoro ndainge ndichiita zvebullying. Saka nerimwe zuva pane umwe mupfana uyo akatenga maputi ake aya mazimpeki, ndokubva
andinyima maputi aya tainge tichiri muklasi, ndikabva ndati iri bho mufana ndichakuona. So takazoti tava kudzokera kumba, mufana uyu ndakabva ndazotanga kurovana naye. Saka uyu ndakabva ndazomubata ndikabva ndatanga kumuhedhesa pasi, then ndikabva ndazomusiya. Ipapo handina kana effect yandakamboona yakazoitika paari, but nekukura manje ndakangonzwawo kuti munhu anongogara achingorwara, uye zvekare iye anonzi ane chirwere chiya chavanoti meningitis. Saka handizive kuti is it okay kuti ndinge ndichimboenda ndombonotaura naye. Pari zvino ndiri kurarama hangu ndiri kunoku kuSouth Africa, but iye ariko kumusha uko. Pose pandinoenda kumusha ndinoti kana ndikamutarisa mwoyo wangu unobva watanga kumunzwira tsitsi, because munhu anongogara achirwara. Saka ndanga ndichifunga kuti zvimwe kuda kana ndikaenda ndikambonotaura naye ndobva ndamubvunza kuti iye anoda kuti ndige ndichimubhadhara here, kana kuti ndongozviudza kuti zvinhu izvi pazvakaitika tainge tichiri vana vadiki, saka it was not my fault. Ndo zvinongoita vana vadiki mukukura vanenge vachingoitawo zvebullying. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, vachindipawo maadvices. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndiri kuraramawo ndiri muSouth Africa, ndingangotiwo ndiri slay queen because inini handina kubasa kwandinoenda, ndinongoitawo basa rekuchengetwa nembinga dzose idzo dzandinodanana nadzo, but ndine mishonga iyo yandakapiwawo inoita kuti ndinge ndichizova very attractive kune mbinga idzo dzandinenge ndichida kudanana nadzo. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizombopota ndichisiya vhudzi rangu rekusikarudzi kusvika rakura, ende ipapo ndinenge ndichitoramba kunosangana nadzo mbinga idzi because ndechida kuti ringe richimbokura. Kana rakura paya ndinobva ndazotora shaving stick yangu, then ndobva ndazozvishevha ndisingashandisi sipo, then kana ndapedza kuzvishevha vhudzi riya ndinobva ndazoritora. Kana ndaritora manje ndinobva ndazotora mishonga iya ndobva ndazozanganisa nemishonga, then ndinobva ndazobika chikafu. Chikafu ichi hakusi kunzi ndine murume wandinenge ndichichibikira, but ndinotongozvibikira ini chikafu kuti ndinge ndichidya. Saka ndo mhiko dzangu idzodzo dzandakanzi as long as ndichida kuti ndinge ndichidiwa nembinga nevarume vane mari dzavo, ndinofanira kungogara ndichidya mavhudzi angu ekusikarudzi kwangu, ndo kuti ndikwanise kuramba ndichingodiwa nembinga nevarume vane zvinhu zvavo. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Hakusi kunzi zvinhu izvi ndichiri kuda kuzviita, but ndiri munhu uya wekuti kubvawo zvandakauyawo muno muSouth Africa handizivi chinonzi kushanda. Saka ndinoti kana ndikazvitarisa neupenyu hwacho hwandinorarama, ndinobva ndaona kuti zvinenge zviri nani hazvo kuti ndingoramba ndichingodya hangu mavhudzi ekusikarudzi kwangu than kuti ndinge ndichitanga kutsvaka basa. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu kana vakanzwawo vakateererawo confession yangu vange vachindipawo miono yavo. Aiwaka isu tinongogara tiripo pasocial media tichingomhanyidzana nadzo nyaya dzamunenge mabva mukuposta. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri slay queen. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndo mhiko dzangu for the rest of my life. Ndichange ndichizongova munhu wekuti ndinenge ndichingorarama ndichingodya hanzi vhudzi rekunzvimbo kwangu kwakavanzika like forever. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.